Right. Saka boys zangu. Right. Ebe, ngataura nyaya yedu panapa tokuziyai ivipi. Right, tapa round 3 bye. Pa round 3 bye. Maona. Tawirirana here tiri pa round 3 kuti Jan if compare wedu MC wedu ya compare. Angasiri judge aibvunza vanhu akasvika pakuti I think sound ringariri dzechi 3 masong. Tawirirana here. Aiwa kanga tuwirirane team yangu. Tawirirana here ipapo team yangu. Ngatonesane katubvumelane. Maiziya. Tawirirana ka. Ngataka tawirirana tiri papo. Tiri pa round 3. Because ndofunga maichamisa kuti kokotfadza vaita se makapaona here kuti pasumudzwa maoko kusvika Jan compare vata guys I think apa ngavaridze 3 masong avaridze apa tikutsvaka kuti uyu ndiye compare ndiyapiwa basi rekuti ndiyari kutarisa mafans kuti atora round ndiani ndati big up Etherton naGary because vakarova ngoma muraundi iroro umeona isu vatarova ngoma ndobva paitwa about 6 to 8 minutes pachiitwa back and forth muri kuona kusvika panzi ngavarove mangoma 3 ngatitange tawirirane ngatiwirirane timu yangu ngatiwirirane zvanzi naJames Zarera kwacho aiwa kati rasta usati kwacho ngatiwirirane kuti makatonzwa compare vachidaro because ndakakanda video yavo kalisitaura kuti vakataura pazeri pamic vakatotaura pamic kuti I think ngapaitwa 3 masongs tione ndo zvakataurwa nacompare. So inini ndinobelieve kuti kana compare vapiwa basi vadaro is because vari kuona kuti pane it's too close vobva vadaidzira kuti but tawirirana kuti compare ndo zvakataura nditi zvanzi tawirirana aiwa big up tiri kuwirirana. So tabva kuwirirana pabva kutonzwa haro ndakatodzomuka totarisa pavidhiyo pacho pavanenge vachidaroka ndinobva ndatodzokera pana select toda tanga togadzira 3 masongs edu boite tanzwa compare kutaura kuti I think pada 3 songs uko andirika tobva tatodzokera kuna compare takuita se takutanga kugadzira masongs edu pati kugadzira masongs edu pepe ndo patobva tanzwa pamwe no va yadzoka yapindira and va yadzoka yapindira yati Gary na Etherton ndo vawina round ndobva ndatoshamisa kuti boys 8 minutes muchitsvaga winner muchishaya winner potosvika kunzi ngavatoridza 3 songs kwete kuti ndindasuggesta compare ari kuita adhere to the rules ndiye ari kutoona kuti aiwa apada kudzoverwa avo ngavaridze 3 masong ngavaridze 3 masong kuti tione tichitogadzira masong vatanzwa zvakunzi aiwa pa va yati Etherton naGary ndo vawina ipapa tiri ipapo panenge pari boira toda kuonesana boys toda kuonesana tofana kuonesana ka panenge ndiri kubhaisa ndakatadza kuona oro ndakatadza kunzwa munoti aiwa compare anombodaro but I think mese makazviona ine ndikuona mese mukuirana kuti aiwa takazviona ende takazvinzwa maona ndo pamunondoona ndiri pastage nditi aiwa ko zvazoita sei because mafans tese tikoona kuti 50-50 ende compare vane 8 minutes team yangu 8 minutes adzishoma kuti ubvunza vanhu kuti awina ndiani woti uyu for 8 minutes ndakatotora kaclip kacho ka 8 minutes ndakakanda kakadaro 8 minutes then after 8 minutes compare wobva vatiridza 3 masong avari fanira kuridza 3 masong avaridza 3 masong takutogadzira masong papanzi aiwa va yati Gary ndo yawina mona ndo mapanzwisa timu yangu right ngatichibve paraundi iripi tobvere paraundi ngatiwirirane zvanzi naFala the Rumba Maestro pakanzi 3 songs but pakachemwa
nema-issues etime. But King, kana panzi 3 songs pochemwa nema-issues etime. Saka ndo zvinoita kuti uzoti uyadyiwere. Because kana watoti pauda kuita 3 songs but ma-issues etime haifaniri kunzi draw here. Because kana sekutaura kwawaita kuti pakazochemwa nenyaya yetime. But kana pachemwa nenyaya yetime china chifanira kuitika chiki. Paisafanira here kunzi alright idraw. Kana kuti ponza taridze 3 songs takuchiridza song 1 takudzwa bakaza ndikutonzwa kuti pakachemwa nenyaya yetime. Pakachemwa nenyaya yetime kapati wona akabakaza round rokunzi rakafanana ende compare ari kusuggesta kuridza 3 songs paigona ngonzi ayo ngapangoridzwe chi song handiti because 8 minutes idzi rasa kune 2 minutes pachibvunzwa vanhu tozongoerekana panze vavati takupa round iri ko vazoripiwa on what grounds. Kana compare atosvika pakusuggesta kuti ngaparidzwe chi 3 songs handiti inogona tonzi draw orotaigona kunzi ridzai song 1 ndipe pfungwa dzenyu timu yangu. Ndosana ina ndikuda kutaura pfungwa dzangu ndotaurawo nepfungwa dzenyu po ndogona kunge ndiri kubhaizika ende ndati hatisi kutaura nyaya ine maemotions kana kuti nekudhiniwa tiri kuita review. Fange review yatinongoita zvikanzi kona ngala clash nambida tinozogara pasi ti makaiona sei clash muchitaura pfungwa dzenyu chiita sei. Saka pano kuda kunzwa pfungwa dzenyu kuti chii chaifanira kuita sei kuitika. Ndovonga tawirirana paraundi re2 kuti ava vakadzokorodza vaifanira kufofita raundi iroro. Tapa raundi 3 kuti paita 8 minutes pachitsvagwa awina pasvika pakunzi ngavaridze 3 songs pochemwa nyaya yetime panogona kunzi song kana kuti inogona kunzi draw kuti ko vha yakabva yazodzoka vati aiwa tafunga takupa ava pane 8 minutes. Andionese boy dzangu pandinenge ndichidrowa oro ndichibhaiza ndinoziva kuti iwe uri kubhaiza pakati mona. But ini munoziva kuti isu semakings ka handikwanise kutora microphone ndodhisa kana Etherton kana Gary kuti aiwa mazodai handikwanise kudaro because Gary naEtherton havasoro vakaita decision ipi iyoyo. Ndoto big up Gary, big up Etherton because paraundi iroro Gary naEtherton havana kutoita decision yavo vangautomiriro decision inobva kunani kuna compare achiconsulta nevha ende pa 8 minutes vaitoconsulta nevha kunzi vanhu ngavavhote futi vanovhota yorambe iri 50-50 muri kuona kusvika papo tazosvika akatosuggesta ndicompare pamicrophone kuti I think ava ngavaridze 3 songs ava ngavaridze 3 songs muri kuona. But pakazodzoka pangonzi saka ndoonesewo timu yangu kana ndabhaizawo oro pfungwa dzangu dzakadhakwa ndozoti aiwa dzakadhakwa pakati. Tinotenda membwe nyatsonzwisisa tiri kuita review yeshow. Saka iwe unogona kupinda mureview uchipa pfungwa dzako usauye nebadness chingoita review yako nepfungwa dzako zviri right uchingotaurawo maonero ako ari bo asina badness. Chatiri kuramba ibadness chete mainsults kana zvinyanzi chingoti pfungwa dzako kuti indofunga so tichitoenderera because pfungwa dzenyu dzinotibatsira stereki mwaona pakutaura kwatiri kuita sei kwatiri kuita. Saka tiri kuti chingotaurai manje uyu membwa ari kuramba achingo achitaura zvake zvakadhakwa. Right. Saka ndoonesewo timu yangu tiite move on kuraundi refinal round apa da kuti tinyatsoonesane toonesana kuti aiwa Godfather muri right kuti aiwa Godfather zvamukutaura hazisibo because tese mavhidhiyo muna kuti chipedza kutaura zvandiri kuita izvi tinoda kuti munhu ndokumbira muzodzokera pamavhidhiyo ataiposta nezuro kana show yacho yese iripo futi online papage pangu ipapo munonoiona yese. Kana uchida kuona maraundi unonoona maraundi woona kuti zvandiri kutaura ndokuti pakaita 8 minutes pachitsvagwa wina mona kusvika pazonzi aiwa ngapairidzwe 3 songs. Saka toenda edu panext kaboys angu ndovonga apa tataura nezvapo kapa
vanhu vada rematch mucity sports haya taura inene tionesane kuti kumbonakirwa kati ireview inonzi review muri kuona izvo zvino kunga tiri 3 waya panapa tichiita hedu kareview kedu kemonday ndopanga nhasi vanhu vanoenda kumagraph tikatiri padennis tareview hedu takakula hakana kana pressure kunakidzwa munhu achitaurawo pfungwa dzake right tabva ipapo ka takuita move on ndopanga munhu esa ndani toita move on kaboys angu ndakuti wirira noti apa magutsikana maona right vataenda muround 4 round 4 ranga rakaipa ka round 4 takazorwa chimwe chimangoma matete chimananga matete chakamiswa position kwa chakasangana na silent killer chakabva chabatikana chakabva chabatikana apa ngoma matete yakaletsa ka mangoma matete apa pamavhoti akatoti mavhoti achisumudzwa ayo vanhu vakanakirwa nayo but ayakabva yarohwa ende ichitorohwa ka unoziva kuti panovhota vanhu kingman panotorohwa round autotadza kuti unota paita sei patorohwa bva patorohwa round bva patoenda panext song boys ndo padzakabuditsa aipapa tinoti big up best of both worlds because vakabva vazobuditsa ngoma ratatsina kutarisira muri kuona bva panobuditswa gafa big akabva anobuda baba rakaiswa pakanaka ndobva ranobuda ende rakatotora round muri kuona rakatobva ranotora round rakatotora round zvototi vanhu vachivhotawo kunzi rakabva rangotora round ende ndofunga kana team yese yanga iri yati pamanhanga matete pakabhaizika chimanhanga matete timu rakatobva kwamurehwa pakatogadzirwa zidhabhu remangoma matete aya muri kuona but remember it's a sound clash and magenres esaita sei aibvumidzwa saka unozva panongori paclash pepe unongochitasa chaunga umbocalculate unogona kutorwa dhabhi rikajambisa vanhu rikadidi because paclash mona unokotofunga kuti panapa nogona kurova chiblot nogona kurova kana colors inogona kurova unongoita maoption ovomboti but ndogona kukanda zemanhanga matete rinongorohwawo ende rakatorohwawo zviri smart muri kuona ndobva papinda regafa riri palak spin aiwa big up best of both worlds vakarova zvoti kana ndakanakirwa ndakasekawo zvako rikati ende ipapo tofanira kupa sano kuna gafa because gafa wakazokwera kana wapinda muclash meya baba aiwa ndakabva ndanakirwa muri kuona kuti vakomana vatora chinhu 2 minutes boys 2 minutes right pakabva pavhurwa joka akauraya dhanzi ngoma bva ranakidza vanhu ende timu yanga iri pasocial media yakabva yanakidzwa nengoma ende takabva tasaluta kuti aiwa iri ngoma rarohwa iri bva tabva ipapo tabva ipapo manje vakomana vangu ane 4 handidika ndobva tabva ipapo ndobva panzi next round vakomana bva varita dhabhu raChristopher Martin reJamaica izibva taridza dhabhu reRoyal Flames eJamaica handidika paridzwa dhabhu reRoyal Flames rairi pakabvunzwa vanhu right timu yangu doti munyatonzwisisa dhabhu iroro avanga ane 4 kasi akanga vakunida 1 point kuti vaende pa5 vanzi wawina timu yangu pakaita 15 minutes munoona vhidhiyo yacho ndakaita pakaita 15 minutes pachibvunzwa vanhu kuti atora raundi iri ndiani bonzi Everton naGary
ponze Godfather naTanaman for 15 minutes. Kwete 15 seconds, kwete 5 minutes, 15 minutes. King wakauya vakatola mukombe vakada kutambidza commander. Timu yoita noise. Why? Because painzi pakavhotwa airamba pakaita sei pakaenzana. So mutemo wangori simple. Wangoti kana vanhu vaenzana paraundi ngavangoplaya another song for song. Mapanzwisa pakaerekana kusvika pakunzi bhawa rakuda kuvharwa time akumana time takwanisa time dzebhawa, but kukwanisa time dzebhawa akuso kunochinjisa mutemo because pari kuvhotwa ende vanhu vari pa 50-50 ende taane 15 minutes 15 boys angu 15 zvotinapedzana ndakuda kugara pasi pachibvunzwa vanhu iri uku kukona kwamboimbwa ethaton ukoimbwa tempo man tempo, because it was a close call for 15 minutes. Kwete 15 boys. Chilo chainakidza ichocho kusvika bhawa rakunzi aiwa rakuvharwa bhawa 15 minutes papazonzi aiwa Janif valedza kufutela King Alfred. King Alfred akatobata mukombe vadaita futi Janif vanzi kubvunza vanhu vayaita 50-50. Janif vadaita kufutela King Alfred kuti kubvunza vanhu yairamba iri 50-50, but pachinzi time yebhawa rakuda kuvharwa vapanza yati vakomana ava vawina round. Saka ini ndati for 15 minutes tichishaya winner weround ichibvunzwa. King Alfred vakauya pastage na CEO madam aiwa big up the CEO pachishayikwa kuti awina 15 minutes team yangu papazongonzi ayo yati vawina. Kana ndiri wrong pa-analysis nofunga makaiona ndiudziwe kuti aiwa Kingman paraundi ro rakaita 15 minutes pachibvunzwa awina kutaura kwenyu kwakabhaisika pakati makadziona here 15 minutes zichibvunzwa ndooneyo zvanzi pana Charlie featuring Wingi pakanyepwa pepe takabva tangodyiwa ka ingataura takabva tangodyiwa pozi ndo pakabva paridzwa Wingi zidhabhu relax pinere atakabva tangodyiwa tinotomboita nharo napo pepe because pane patodyiwa ka ko indoita nharo napo here because chaunga kachinenge chafota anovhota ichaunga King chaunga chikatongovhota haungaite nharo kakuti ndawina round chaunga chitaura kuti double relax pin rawina and chaunga chakati double relax pin rawina ende takabva tatongosalutawo vatatoenda munext song ndopabva paridzwa Christopher Martin izibva taridza Royal Flames ndo yakabva ita 15 minutes pachitsvagons paita sei pawina. So inini problem yangu payangaire ndekuti kuti kuita 15 minutes pachivhumwa pachiramba pakunzi time yebhawa. Yes, time yebhawa tisikuramba kabata vanhu vanofanira kungovhota votaura ndoonesewo raundi iroro nyatsotaura wakasununguka zviri maonero awakaita. Kana usina kuona unozongodzokera pa live uchinoona pa live. Kana uzoda kuona live yese unogona kuona live futechi ye mapiriro akaita crash takangoikanda yakadaro unogona kuenda utonoita sei utonoonawo uchipofungwa dzako nyatsotaura wakaita sei wakasununguka iwe pfungwa dzako wakazvionawo sei. Indataura pfungwa dzangu nemafungiro angu but iwe uchitaura kuti iwe unopaunawo sei. Kudyiwa haisitombori problem but pane pachitowo mareviews patinenge tichiona kunge apa ndikufunga kuti pakadaika ndinotaurawo pfungwa dzangu sezvo isusu chinhu ichi tichiitira imimi tichitoda kunakidzachi imimi. Saka patinodzoka futi kwamuri tichidzoka kwamuri because ndimi vanhu vatinosimbisa mangoma tingaita cup clash here musipo tingaridzere kana paredhiyo musipo hatikwanise because ndime vanhu vacho vanotisimbisa. Saka even kana taita chinhu tinodzoka kwamuri tichitaura kuti apa pakadai ende isekutaura kwandiri kuti aregedza nditangidze respect compare Janif, respect va laziti, respect va jusa demento, respect King Alfred
new generation na CEO for making it possible. Tinotenda and it's a blessing. And atina my emotions kana machi tokuita review because review even pachadzokera kuZimbabwe pachatoenda paradio first show yangu paradio tinotoita mareviews yawo because kune imwe team yakawanda isipo Facebook vanhu vachida kutonzwawo mareviews kuti show yakafamba sei zvakafamba sei murwana right ukona KC zvawataura kuti pa15 minutes idzodzo dai pakakandwa mangoma zviri nani ndo zvataitosuggesta paitoitika 15 minutes yaikuti aiwa katimu yangu kungapangakandwa ngoma ngakambokandwa ngoma because kana 15 minutes pachingobvunzwa chinhu 1 dai maita kana 3 minutes zvirana 15 minutes dzakawanda kumana 15 dzakawanda kumana 15 minutes pachingobvunzwa nyaya 1 maona ndo yanga iri pfungwa dzani dzedu but zvanzi nana Buxton more than 15 minutes to decide though dzakawanda paigona ngonzi 3 mangoma kana ngoma oro because yanga yafaina round saka aisatombozi 3 mangoma yangonzi ngoma maona saka ndo maonero angu nereview yangu yeclash but ndinoku big hysteric family chisingaite nekusimbisa kwenyu clash culture yedu and the clash culture yedu tinoitira pa one love aina kumakana and pavanhu vese vanga vari pastage pepe kubva kuvha kuenda kumacompare kuenda kumaorganizers kuenda kuether tona ground yaclasha navo feeling yangu kwavari kubva yanga iripo ndiri kuZimbabwe before ndatomboengagwa muclash until now is the same. Rudo rwangu rungatowedzere kwavari because takaita something chakaita kuti mangoma edu aende kumberi ndechakatrend ndechikutaurwa nezvacho and for me build up yacho yese yataite mafilm yaka ndainakidzwa nayo because ndine passion for it maona but apa tachingetochi a review because it's a normal review inongoitwa nemunhu wese ndowana team yese yakawanda kuti chinhu icho chinoda rematch chinhu icho chinoda paCity Sports chinhu icho chinoda kudzoka next year adzava pfungwa dzenyu and hadzina kuipa sekutaura kwataita kuti munhu wese ngaataure pfungwa dzake nemaonero ake iwanesi indataura pfungwa dzangu saka even live ino yapera wakasununguka kutaura pfungwa dzako chatinongochema nchekuti musaise zvinyadzi chete mwana pose chida kuti tine vanhu vakawanda tikaisa zvinyadzi pakutaura kwese kwatinoita tinopa perception yakaipa kuzimudhanzo kuti onge zimudhanzo vanhu vacho ndeve zvinyadzi vanotaura zvinhu zvisingabasi. That is why tichingoramba chitaura kuti hamusataure zvinyadzi pandinobloka munhu paipa anenge ataura zvinyadzi but handibloke munhu kuti ataura pfungwa dzake oro munhu anofarira Etherton or Gary B or anofarira Fantan. I will never be that silly. No. Tinozongobloka munhu kana ataura zvinyadzi but nyatsosununguka kutaura pfungwa dzako wakasununguka tichinakirwa and sekutara kwandaita big up respect and respect everyone who was part of the event, but respect the organizers, respect mava, respect makompeedu and respect mafans akauya because vamwe akadriva 4 hours kuya kuvenue yanga iri kuLeicester so vamwe akaita 4 hours vamwe akaita 5 hours vachiuya kuvenue vakashandisa mari yakawanda vakasvikubhuka mahotels vakazobhadhara mari yopinda muvenue because umwe atoshandisa an average of 400-500 kuti adrive osvikobhuka hotel ovazopinda mushow but it shows the love and support iri pamangoma chirova chinhu chinoramba tichienderera mberi muri kuona poita team inenge ichita good father munofanira kuretire retirement age yemuZimbabwe chacha 65 ini ndiri below 50 woda kuti ndiretire kumangoma because ndinoona vanhu vakawanda pane issue inenge ichinzi aiwa team yangu makufanira kumboretire kumangoma ndichazodzoka ndichitaura nyaya iyoyo takazvimirira maona yakazvimirira but hatiretire mangoma ndiretire mangoma ndofa nenzara ndodzoka ndakuitirwa documentary 2 years down the line kuti akazofa nenzara kuchichiri chikunetsi ndakuitirwa GoFund ndiretire kugara kumba ndiri less than 50 retirement age cheche muZimbabwe is 65 hakuna zvinhu zvakadaro team yangu kuna vanoshuwira vaya kuti unati aretire hatiretire anytime soon no because unoretire wogara kumba kusvika 50 years wakagara pa10 wane stress wane depression hauna mari wakutoitirwa chidocumentary chekunzi chii chakazoitika maimbowane mukurumbira muchizoridza chii chakazoitika hatiretire anytime soon and we can't retire
when we still fly kuya ku-UK tichizadza venue iri mu-UK tichizadza mavenue ari muZimbabwe and we win awards. Ikoko kunyepa timu yangu. Kune vandinoona vevaya vachishuwira kuti aiwa munofanira kuchiritaya mangoma. We can't. Why should we? Maawards tichiwina maawards tichiridza pa most popular dance show muZimbabwe tichirwa mangoma mafans angu ime muripo muchitisimbisa muchisapota tichiuya tichikaita dance moya kumangoma mozara but umwe munhu anenge achiti muritayai umwe munhu acho achitaura kuti aiwa mukutorera mageto youth mukana. Mageto youth mukana Zimbabwe ine vanhu 16 million vekuti inende kanzi ndikuridza bhawa kuchinhoi kune mabhawa 10 ndikuridza mubhawa 1 kokukadoma kokuchegutu kokugweru kokwamutare kokuharare kokumasvingo ukatoenda kudhanzwa vanonzi aiwa achiridzwa kunyima torera fana mukana. Naiboy zvakamboitika kupi rasta maenda kuCity Sports Center retire imuregzeno City Sports Center. City Sports Center kuti ndaenda kwaCharlie Black ndaridza 30 minutes pashow yatanga na 6 manheru ichipera na 6 am ndochikoridza 30 minutes ndobva ndaintroducea Charlie Black ndina Fantan yonzi aiwa matorera mayuti mukana. Kune zvinhu zvakadaro kushow kubva payatanga kusvika na 6 am kusvika na 6 pm kusvika na 6 am handi madj akawanda anotopinda achitora maslots avo 30 minutes dzawaridza idzodzo honzi retire. Nai boys zangu iboy here boys zangu kana iri bondi udzewo wonzi watorera munhu mukana nekuti waridza 30 minutes. Handifunga kuti kune zvakadaro boys zangu. Ndionesewo kune zvakadaro zvonzi Godfather chibvai paredhiyo because ndoita mashow 2 yemangoma paredhiyo but kana uri DJ ndimbokupai tipe uri DJ uri presenter uchitoda kuya kuredhiyo unongonyora email yako wotoaplya wotoisa demo rako unotopiwa graft because Star FM inenge yakavhurwa 7 days a week ichioperata 24 hours unotopiwa slot yako. Unogona kuenda kuStar FM, unogona kuenda kuCFM, unogona kuZBC, unogona kuRadio Zimbabwe, unogona kuenda kuNational FM, unogona kuenda kuPlatinum Diamond, unogona kuenda kuCapital, unogona kuenda kuDiamond. Boys zangu aiwa rekeda richizorora zvangu apa reka ndirelax. Patekuritaya kune team inenge ichimhanyisa movement iyo I think makatorasika movement yamunogona kutomhanyisa ka is kana uchida kuenda kuRadio make my moves ekuenda kuRadio gadzira demo yako ita application yako woenda kuRadio. Kana uchida kuenda pamashows uona maclub owner kuUK Cup Clash yani 20 years ini ndakainvitwa last year kuno ndikauya this year ndinganzi ndatorera mayouth mukana chinhu chakaitwa for 20 years vandadaidzwa last year vandai this year. Boys zangu apo madoni ndifenedzara munozonakirwa here makondona nichitirwa documentary ndakabvarukirwa boys zangu ndakatogara taura kuti handakazoritawo mangoma chimboletire GoFund ndikwanisa kutenga chingwa. Boys zangu salute takurukura ndazongopinza nyaya retirement because ndotadza kunzwisisa ndikazodzoka tichitaura nezvayo yakazvimirira but timu yangu iri kuramba zvanzi no retirement rasta. Aiwa kana uri kuti no retirement chingoti #no retirement jc ndazwanetsa hausi kubva dai boys zangu kana mati no retirement chingoti no retirement tingaretire. Aiwa ndionesewo kana chidhomoka kuti munotaura kuti rasta retire because of so ndibva ndangozivawo but aiwa thank you so much team yangu. Ndanakirwa takurukura ndichazodzoka hangu ndingori mucomment section ndichiona nango live yapera uyai muchitaura pfungwa dzenyu but remember it's peace, love and unity, hapana badness. Kuendesa mangoma kupi iwe watispraga chi wakaoma. Bye bye team yangu. Bye bye team yangu. Thank you so much. Team yangu inotirambe chienderera mberi but aiwa nechida kumbeta chiseva data renyu ndotodzoka neimwe live futi mangwana makuseni. Takutaura nyaya yeretirement mangwana live inenge yakangomirira paretirement but thank you so much team yangu. Handisati ndaziva kuti regarding Cup Clash UK zvakamira sei. I think what will lead us will be King Alfred
chiziva kuti tichadzoka muno muuk tichauya kuzoridza mangoma here tichaita sei tichauya tiri magesti here tichaita sei ndikataura inini ndenda kuvaendera kumberi maiziya but big up team yangu Masimbisa movement salute todzoka totaura nyaya retirement mangwana JC wasipaka nazo andinakidza yo big up Sub Zero yaman sniper sharpshooter salute